Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachibanda media sara kuti ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kampurwa ndiri kufara kusangana nemi zuva ranhasi muri Zimbabwe ndauyawo nenyaya inonakidza. Muzuva ranhasi ndambotora mukana wokumbopinda mune imwe ofisi yekuti ndimbokurukurawo namama vandinawo pano. Mama vandinawo pano vane nyaya yavo. No, this lady she did a great job. This lady has raised, she managed to raise a son, and that son is doing so well, is doing philanthropic work, wonders. Saka tatakumbokurukura navo timbonzwa kuti she raised a son as a single mother. You know, nyaya dzekurera vana wasiwa wega nekuda kwezvakasiyana siyana. Mumwe anosiwa nekuda kwekufirwa, mumwe anosiwa nekuda kwekurambana. But today ndambotore mukana timbokurukurawo namama ava kuti vakazvigona sei nhasi vazokwanisa kuchengeta mwana wamukomana. Mwana wamukomana is doing wonders, and I think vachange vachitiudza zvakare zvikuitwa nemwanawo. Asi nhasi tatirega timbotaura navo tinzwe nhoroondo hejeni kuti vakazviita sei, nekuti hazvizi nyore kuti urere mwana uri wega, mwana wacho ari mukomana. Saka today ndo nyaya ndinayo. Ndinokuchingamidzai mama, makadini? Ndiri pangu, makadiniwo? Ndiripo, ndiri kuona kusekerera. Yes, and you look very beautiful. I can imagine when you were young. Ndakanaka. I cannot dispute that, but mama kanaka so sure. Ndakanaka, still ndanasi kugeza nefoam bath. Mugeza nefoam bath? Yeah. Wonderful, and it's going to be an exciting interview. Mama, tichipinda muchirongwa chanhasi. Ndoda chekutanga introduce yourself kune maviewers idari kuona. Inini ndinoitwa Moms Wigo waWigo. Okay. Asi zita repachitupa ndonzi Eni Mahlungi. All right. Yeah. I love the energy. I love the energy. Okay. Yeah. Mama Wigo, zvakabva kupi sei? Zita rekuti Wigo mwana wangu achikura aiwa neshamwari dzake. Aingoti Moms Wigo. Moms. Saka ndava ndangosekera akangoti Moms vatasekerera. Saka paangora mango Moms Wigo. Ishortcut ya William. All right. Stare mwana. Yeah, saka inzi Wigo. All right. Zita rake chera anzi William. All right. Which is very beautiful. Now ndida kumbonzwa nezvaWilliam. Mama, nyaya ndinayo pano. Inyaya yekuti tiri kuona mazuva ano, you know, being a single mother, raising a son. It's not easy. Musikana anogona kuchengeteka. Asi mukomana. Saka tiri kumbonzwa nhoroondo pakuzvarwa kwaWilliam, kumuchengeta, and how you became a single mother. What happened for you to become a single mother? The challenges that you faced. Tiri kumbonzwa your journey. I was married. Okay. Ndandakamboroorwa pachishona. Zvazvangonetsa. Saka ndazopedza zvanetsa kudaro. Ndanda nemimba yaWilliam. Ndobva ndazvara William. Ndanda kumusha kwangu. Vatatanga kuchengeta mwana wangu ndichitengesa maapple nemabanana. Ndine mimba. Kusvika ndainyoresa kuSt Mary's Clinic. Ndega ndichiriritira kusvikira William akura. William anga ine misikanzwa. Kari kadiki. Ndaiti kana ndoda kutsvaira mumba ndaitora gumbo rake kusunga netambo iyi. Ndosungirira pasofa. Ndichiti kanotsva. Kakangwarisa maningi. Mangu achichenjerera mwana anotsva nomusunga gumbo. Kana apedza kuita basa ndomubereka. Ndochiita basa. Saka akangobva kare mwana uyu akangwara aine misikanzwa. Kurera mwana mukomana kwakaoma. Yes. It's hard. Mudzatsi kutanga kurera kubva achitanga kuenda yainzi crash. Kusvika grade 7. Ndokusvikira ini ndipo ndakazoti inini kuti mwana wangu atiende kuchikoro kwawo ndiite nhoroondo kuti ndimbodini. Rega ndotorise mwana webirth. Right. Ini ndodzi Eni Mahlungi. Fana muti William Mahlungi. Kuti mwana wangu anokunyora. Kubva anyora grade 7 vapasa zvokupasa zviya izvi. Ndikati otoenda paSt Mary's. Ndobva enda paSt Mary's. PaSt Mary's vazoona zvikanzi aiwa ini ndiri wani kai. Ndobva apply ega kuenda kuCranbourne. Chiri chikoro chevarungu Cranbourne Boys High. Ndizvona zvikandawana nzvimbo iyi atoo kuCranbourne. Unoenda kuCranbourne ina handina mari zvikanzi unoiwana. Unoshande nemwana wani. Unotoiwana.
ndakashingirira ndichitengesa ndaihodha ndichitengesa hodha mbatya kwajuru waiti njiita ndaibata magiya ese kuti aende kuchikoro. Imagine aikwira kombi kubva kuzengeza upinda mutown wozokwira oenda kuCranbourne achazoda ndaiti unongokiya chikafu usadye zvinodhura nhana mari yacho yake mota yange R2 wamwe vanovaiuya nemota vachidhiraivwa asi yake yange iri R2 makumbo zvaita form 1 form 2 but zvanga zvakaoma mukomana akaine musikanzwa iyeye akatanga arikuda kuti ari kupakati kuita form 4 certificate yaiti ikauya aibva akasika kuitambira indaigara umusha vaiwiga hapana certificate dzaitumidzirwa sevanhu vanga vakadzidza zvikoro zvakadzidza izvi. Inini ndasvika ndabva kumusha postman vasvika vati ndee certificate ndawereza mwana ane misikadzwa ende aitojairike ndauyi kuchikoro BP yakati yashuta mandachengeta pepa rangu mai mwana ambovataurira ratora exercise book rangu tora penzura yangu nayo kuCranbourne ndasvika kwaprincipal ndasvika ndauya iyanga akanyepati mai angu wanosenza kuUK hakumanakaka ndasvika tokubatsirana ndini mother of William zvikazi William makauya neiko makabva kuUK ndikati kupi ndogara mumushaini semunhu anga akatsvukatsvukawo munoziva kuti unongonza dzabva kuUK yakungogeza zvikanzi naprincipal inini chandauinga ndaona ripoti zvikanzi tanyora zvemaripoti hapana airesponda ndikati yasvikira mumaoko mangu ndichangobva kumusha saka muda kuti ndikati bhuku iri penzura yangu iyi ndakunyora chitupa changu ichi eni Mahlunge kana achiya chikoro ngasvike nenguva yanofanira anyore ichi subject anosaina nekubuda zvese everything wese signature yake ndichiuya mutemu yapera ndiri pano ndichazobvunza mari yechikoro iri kundirwadza iri kundinetsa necertificate yaoneka iyi zvikanzi asi takamboona mai wakadai sinzi ndikati I've got just only one child. Saka ini kuti ndimuroweka azoedza anogona kungondirowa saka ini ndotopoterawo nemi kuti tibatsirane mwana aende mwana uyo anogona zvikanzi izvokwadi mwana uyo anogona sereki chizwa zvakazoitika ndasaina zvese ndatobuda zvangu ndaenda hanatomboona ndasvika kumba mangwana the foreign day akasvika zvikanzi Mr. Mahlunge uyai pano ndiprincipal mateachers esade Mr. Mahlunge ndiani zvikanzi ndimama wangu zvikanzi mama wenyu akadzoka rini kuUK zvikanzi kwakurungotaura kwechikomana vanogara musha werenga izvoatara munhu ukanonoka kuya kuchikoro usakati roi munhu semunhu musiye musoro chete ndo zvanyora mai yako chitupa zvese wasaina zvese everything saka shamwari rotoita zvataura mai yako isusu tichakurowa kusvikira zvanaka mangwana ache ndiye akaita number 1 kupinda mukasi ndizvozvo ichi subject ndikakutaurira zvakandibatsira ndizvozvo pakazonzi akazoya waipiwa mukombe tikokupasa mwana wangu akarowa yesi maezi yega isu takaenda kuCranbourne tadaidzwa akakuti tiende kwe statine R2 bva takwidzwa imwe mota imwe huzve nemwana wake takazoti tagara akudaidzwa William Mahlunge good ichi andakazwa kusekerera tikati ya penzura yangu iya yakandibatsira mwana mukomana ndokutoitira kutoita zveganyavu ndokutoti zvitoite ende ukatopusirira hapana aiwa nemisikanzwa akona yekutamba apasa auta form 5 form 6 ndaenda zvekumusha atanga zvembanje aputa mbanje umwe mukadzi abva andinyora zviri kuita mwana wenyu zvinombotifadza inini ongoti ngofamba wachingotuka nje ndobva ndaya ndikati aiwa vanapinda musipeya make vanatanga kurongonora zvese ndichiisa ndinoda kutsvaka nyatsotsvaga zvabva kupi iwe nini ndotenda Mwari hakusi kungwara kwangu ndekwamwari kupfugama uchinamata ndakabva ndaona tumbhora twakamonwa ti twekaki bva ndatikuone twakaita tsama ndikati bva ndabvunza wandakabvunza ndimbanje iyi ndikati alright akabva kuchikoro ndakangosvika bva ndangomuti akati masikati moms vakati I'm going to police I want to surrender you to the police handidi zvokutambudzika nevandidi I'm going
akatoona kuti mhomza apika. Ndakatanga kufamba kuenda kuSt Mary's police station ndifamba. Zvoti let's talk mother, let's talk mom, let's can talk. Ndikati siyana neni. Siyana ndinosienda kupereka ndobva ndazoti kufirako. Zvotopera. Atakafamba aona simba rese rakauya. Vatona ndobva ndati pera ngende ndapinda pagedhi repolice station. Abva kuti ndakutoperekwa. Tatofamba ndasvika padoo. Ati mune muda kupinda pareception ka. Vandamudeso. Ndamira so ndakamutasa so. Vandamuti watch out. Do it again. Haundizivi mushaini. Ndekwame William inini. Mhomzi igwa inini wanogara tiri mhomzi. Watch out. Vadaita U10. Nditumba kwangu. Mapurisa zvakawadesa kuti zvirumbofamba sei. Tabuda pageti. Ndaona mwana akadikitira kudai so. Ndokautenda kumba. Kubva ipapo haana kuzoita zvembanje kusvika iti form 5 form 6 apase azorongedza zvokuti akuenda kuUK. Kurera mwana mukomana kwakaoma. Ndaifamba netenesi. Tenesi Tommy yaiboka. Tazotenga Tommy ndichisa cardbox yaihwira ivhu. Ndichifamba mari kuti ikwane ndaibata magiya ese kuti kurima kuti munozorikana usingashandika. Krembodi yaisa zvokuti haushandi. Wada mari yawo. Plazmaizi muri kuUK ka. Ndezi ndiri kuUK. Ndovata izvishura yekuenda kuUK. Saka ndionyema rero ndakati anga ari tough. Semunhu asina baba nana baba anoti hey. Single mother zvakaoma. Zvinotoda kutokwinya chaiko kutosunga dzichibata. Kusunga dzichibata chaiko. Ende mwana ase kusekerera ba. Ndizvozvo. Wamwana akana kapiwa zita rasekuvati naisekuru wangu. Ndozvisingadiwana izvozvo. Inini hangu soka. Ndozvisingadiwana. Ndizvozvo. Saka inini manje mwana yachipedza akatoita rombo kwakuenda kuUK. Ndizvozvo. Mwana uyu kudzidza kwake kutengesa nekurima nekuita sei kukiya. Munozoona kukiya. Mwana akadzidza from form 1 to form 6. Achikwira kombi, achipinda, achiya kuRembo. Akabva azongoenda kuUK. Aenda kuUK. I was the first woman kushandisa cell phone. Nekuda kwemwana wewe. Ubuda kwemwana wangu. Tisingazivi chinoitwa sei, haro, chinodini, tisingachizivi. Akashanda mwana achizoti mai wangu aipfeka tenesi inohwira ivhu. Ndabva mucellphone ndakazopedzesera mwana wangu anga aine rombo atanga kutenga mota inonzi Jaguar. Jaguar inotika neri munzira. Jaguar unoziva here. Ine Jaguar tikati tande muroad kudai so. From Harare to Mutare so. Ngwadiki macheki marondera rusapi ichienda inonzi Jaguar. Ndakairaidza inonaka from UK. Ndakaitorera uku kuWalvis Bay. The second car akandengera Range Cruiser Amazon. Ichi chinenge chiri apa chikuti kana chiri kufamba so hauteneki zviri nomoka. Unongo akati ndikati kupenga kuya kwazodondibatsira. Zvakaramba tiri kungotengesa ndikazitengesa Sprinter Benz ndikatengesa ndaisa kuNamibia kwakumusha kwasekuru kuWalvis Bay. Kwanyore kuenda. Asi ndandina driver wangu 1 angari dexterous driver. Unoziva meaning inonzi dexterous? Tell me. Ndakaendeswa kuchikoro naWilliam yeIris ndokwataidzidza chirungu. Dexterous zvinoreva kuti munhu ane unyanzvi. Dexterous. Inini hangu ndakaendeswa kuchikoro but ndandine brain. Ndakaita science. How to prepare carbon dioxide must have round bottom diffracts. This ufano. Zvese ndakaita geography, the higher you go the cooler it becomes. Iwe wakadzidza unobva watozva kuti wada kuti zvakati. Kuhistory kuold stone age. Ndakaita zvese ndakadzidza asi ndakazoendeswa kuchikoro ndosanjiti muparent wigo. Aendeswa kuchikoro ndichiti chikoro chaoma ndakutiza zvanzokera kuchikoro. Ndaiti ndakambotiza. Ndabuda pabreak mandatiza zvanzokera kuchikoro ndizvo waindiita. Na William. Zvina zvaoma
zvakanaka asi ndakazopasa hangu chirungu. Chelistening ndo writing nokutaura ndakapasa. Asi listening nokuzopinda handiye ndakazotadzawo zvangu. Asi ndakambozama. Aenda ikoko ari kungoita zvese izvi zvemotokari. Ndazotogara ndipo ndandatangawo kusimba ndotengerwa hembe kudidini ndichinzwa ndipakazoti visa endai mundogadzirise visa tira kuti muende kuItaly. KuItaly ndege yacho ndakairaidza kamwe kuVictoria Falls taenda kwaTilda kuMother's Day ndopa ndakaraidza ndege but it was a short distance. Yes. Ndopati aida damba refu. Visa rakaita kata taenda kuItaly. Takakwira ndege yeKatar Airways. Yakanaka unozati kana uri kachingoro kanenge chiteera kombi soka unongosina zonzo but mwana wantara chirungu komana dzidzisa iwana ndaidada kana taura chirungu ndeba ndadada nacho kunga ndini ndiri kutaura. Takakwira ndege iyoyo takaenda yakananga iri kuenda kuDoha. Doha is a capital city, Qatar is a country. Okay. Africa itakatambudzika naye unongoine kaTV kana Africa itakatambudzika naye nayo 18 hours kubva Mediterranean Sea iyo tauma European country iyo yabva tena vandana pakanzi Doha DOH capital city of Qatar. Shikenyibva mara ndege idzi mabhasikoro ndege ndokunobva oiri ikoko kuDoha ndikoko karakata iyo from Doha the foreign manera takwira Italy from Italy takwenda kumashipi kuValencia tangokwira tikanzi muri kuenda hotera ndikanzi Della Veila hotel ndimo takarara tatotanga European chirungu chatotanga nekuda kwemwana apa aida kundirakidza kuti wakashupika neni saka you must enjoy. Takwira mushipi baba inini handina mari inotyisa but I'm rich in mind. Wonderful. Brand dzangu dzakapfuma zvokuti kana ndikapinda mugwaka handitambudzi ivhu. Ndine ingodzi musiye akadaro akadzidzawo. From Valencia to Genoa, from Genoa, here muItaly, France, Marseille is the capital city of France. From Marseille to Spain, Tarragona, from Tarragona, Valencia, from Valencia, tipina mataundi tichona. That's that I'm rich in mind. Yes. From there, we had to cruise in the middle of the sea. 2 nights, 2 days. To Livorno, back again to Italy. From Italy to Valencia, back again to Hotel LV in Italy. From LV Italy, ndege, back in the Mandagazono, Israel, I'm so sure. Where say I told you? What are you chao? All right. Ndipo ndakazeta friend yangu yekuIsrael. Yataura chirungu kandifarira zokuti katotorwa mapicha nanasi ndotaura naye nechirungu paWhatsApp. Saka ndo marira kandeta mwana akandirakidza zvese zvakandinakidza akandiendesa panyanga apa ndasati nyanga ine zvinhu zvayo paTrotberg ndakarara muTrotberg double bed muTrotberg ndikaenda pafireplace yakaiswa yakaokwana makulen moto chaudzimwi unoramba uchipfuta moto iwoyo wakanzi namakulen unoramba haudzimi since 1951 inoisa ndazvaro moto enhanasi haudzimi ndo ruu yake yakapa kurakidzwa ndikaenda paworld view ukwira pamusoro unoona nyika yese everything inini handigoni kutsanangudza nemwana wangu hakusi kudada asi mwana wangu ari kundiedza kundirakidza kuti you suffered saka unofanira kuti unakirwe izvizvi ndine benzi yandiinayo inonaka pamapurisa so vanongana kuti benzi yakagezwa so ine mutero zvese everything ainonaka moti haitinhiri ndo zvandakaona nezvo ndakazowana nemwana wangu matambudziko. I'm like I can see the excitement and you're saying that is one thing I really liked is vanamai kazhinji tinowanzira misikadzi mwana wangu adaro, but I liked that you were honest enough to say aiwa mukomana I had to work hard
ya dai muri mumwe makatosiya and usambomunenedzera ukanzwa kuti ati zvakati ichokwadi ichocho ari kuita iwe chiferefeta chiferefeta ili wanomusekera gara wakasunga fesi ndototi utomugone mwana mukomana iye zvinezvi kwane tunomwiwa tunoitwa sei hauzombomugoni zvinene wangu ndaibva ndati kana ndamurowa ndaiti kutsika makumbo so kutsika mapapiro kucheka udaunganocheka huku chirova ndikati iwe shamwari uri wani ndikakusekerera endapu yaundoramba ndichikuchengeta iwe asi tarisai muone rugare rwandanarwo ndiri kunakirwa ndakamboenda kumusha ndatona mari yeapukipi itori mumukuru asi ndatoinokora kundodya pizza asi mapizza ndakadya mufishi mumushipi handichadi futi mapizza ndakapedzwa mwoyo wese chikafu chese. All right, so we want to get to a point where we want to discuss like not just discuss per se but the word of encouragement toona kuti vana mai masingle mothers especially in our time and age vanhu vari kuita zvakasiyana siyana in trying imi muratidza kuti makati ndakachuza kushanda vamwe vanosvika pakutengesa miri yavo in trying to survive ndiapi mashoko amunoda kukurudzira kune masingle mothers asina kudisaidha kuri mwana unodisaidha kuroorwa umwe kuti aiwena asida kuroorwa ndida kuchengeta mwana wangu inini zvandinoda kuti ndidzidzise kudzidzisa vanhu chekutanga unotanga wapfugama kuna moti mwari muri udenga kumusoro kudenga nandina zvandinokwanisa kuita ndoda kuchengeta mwana wangu kana wakawanda ndoda kuchengeta mwana wangu mwari ega anokupa mabasa ekuita kutengesa mabhanana chaiko kunoita kuti mwana adzidze kudoitirawo munhu basa kana kusakurira mundame munhu mwana anoenda kupi mwana anoenda kuchikoro ukangotenga kudhisaidha kuti wanetsana nemurume wakuda kundoroorwa pamwe uchasvika futi unoona futi dzakamira nemhuru icho chambo kuti uwane anonetsa uyu ndiwo uchasvika uchiona ini ndakadhisaidha kuti I want to be married ini ndida kuchengeta mwana wangu iwani aende kuchikoro saka inini kunewana especially wakomana ndekuramba uri mashure make uchimufudza mubedroom make uchitsvaira iwewe uchivhurudza ukaona pane buri remetresi vhurevhure upinze ruoko ndomune muri kuchengeterwa tunhu uchimunhuidza kuti hapane zvaambomwa here umukasikirire ukaona uri kuona kuti atokunetsa ita kuti ndakupereka kumapurisa uzvowatorwa nemapurisa inini bodo ina handidi zvokusenzera mahara ndizvo ndadakaridza kuti kusenzera mwana wako anozokupa zvinhu inini mwana wangu mumba medu we were 12 2 died ndasara 10 mwana wangu haaketi kuti ndima iguru uyu ndima inini wese sitsongo akarwara nemadziso mwana wangu akati endei nawo andatorwa maspectacles akatenga maspectacles 500 wanokwana doctor sitso wangu inini haaketi tese ini ndandine electrical blanket unoriziva here nopatika mangwana asi wese wana wamai wangu wese wakatengerwa electrical blanket nemwana wangu haaketi kana munhu ari kutambudzika ndakamboita nherera dzandakachengeta about 5 ini ndaitorawo mari yanenge atumidzira kuti ona ndine wana achitumidzira mari ndikachengeta wana wavo wakasimba ndikavadzidzisa kuchengeta huku kurima kuita sei wakabva wasimbisisa bva watanga tamisikanzwa waroorwa waita mimba waita sei wakomana wacho wanga wakumwa tuzvikokoko wakazongoenda zvavo asi ndakagara nawo about 10 years ndichengeta nherera wamwe aito nditi welfare zvino anazoti welfare arutano ndakatatengerwa benzi chibhazi chinorongedza zvese ndimwari akabva azondipa handiti maona manje saka ndapota hangu kana wakatomupuwa mwana iyena mwari kana akafoira mutsvagire zvimwe zvekuita gari uinaye mudhuze naye ukada kumbotsauka yafa kwako wana wemazano wakudhakwa wakuita sei iwe wenzi watomuona itomutaira tishamwarika ini ndautondokupereka mumapurisa bva wagara waenda koujeri indosaraundisa zvino azvinoti aiwa musamuendesa mumapurisa aiwa anosunga inini wangu ndakaenda ndega ndakandapereka ndakaona kukumbira kwaita ndosaka ndakazodzokera papa ndisati ndaenda pareception asi haana kuzozviita asi hamuna kuregera
kuviga shamu makarova munhu ndakarova munhu aikona zvokutamba ndakatoona kuti munhu ka autamba anokuroka ndinotsvaga zviroweso zvinoita kuti mwana aite mushi ndiyo nhau yache ndapota vanhu ngavasenzerewana ipo pane ndinogeza neform bath asi ndiri kumusha ndakabva musha nezuro uri kuonawo iform bath ndiri kumusha ndogeza nchirima nchisakura ndandinoziva kuti ndokunobva mari yokuti kana uine wana anoenda kuchikoro ndizvozvo zvino mama ndinoda kuziva kuti hamuna kuzosangana nematambudziko ekuti ezvino mwana akura ka vamwe vana mai vanoti mwana akura asi vachadi kuti aende kuya kuna nababa vake ipapo panoita challenge yakanyanya inini zvandakaita manje aita form 6 ndakati mwanangu kufana kuzikani akapfeka breza hande ndokuratidza una baba wako ine handini zvinozondinetsa mangwana ndofuma ndakafa akabvotaiwa ndikati let's go akabvuma tikaenda nebhazi tikasvika pana baba wake akamuona ndikati ndiyenu zvikanzi ndibaba wangu ndikati wamuziva sei zvikanzi akafanana nini iwo akafanana duplicate ndikati ndiwo baba wako uri kundizwa zvandiri kutaura zvikanzi handidi kuzonetswa ndakafa kana ndakaita sei baba waye ndobva vati waitako wamweni wanenge wadaisi wamwe wachatodi kana kuti kuita sei ndipo pakazonzi nemwana wangu to be unity you must go back to my dad ndipo ndovanadzokera una baba wake makadzokera kunogara mese kana kuti kutogara tese kutodya mari tese kutodya mari wakarwara zvokuti wairwara waiporiji yaitonetsa ndaitengera sera rake mwana mudizvikana dokta sadziwa pabhondi ko murwere upiwa sera rake ndikatenga adye mari yemwana wake right 2 years tichienda to and fro svikira washaka William akaiga baba wake zvakanaka ari one out akatenga coffin yababa wake akatenga Thompson yababa wake zvokuti ati ndinowerengwa kuchechi wonai mai wakambenge wakaenda 18 years asi wakazodzoka through nenyaya yemwana kuti wadyire mari pamwe chete hamadikani mumanetsana dzokai mudyire mari pamwe chete mugadzirisana iye zvinezvi ndiri kungodya ndiri nhasiwa ndiapa prazi nababa nemabrama ndiri kufamba ndichingodai kungotadza kufamba ungodai so aiwa what an interesting interview. You're my best interview so far. And I really love you. I'm Zimbabwe. Because of time, we cannot go any more further. But muno munyaya mama mune dzidziso yakawanda. I'll just pick a few from what I also have learned. Anzina mama aiwa ndakati nguwa yakwana ndikamuratidza. Often a time as women or vana mai tinosungirira vana kuti aiwa ndakachengeta ndega. Asi manzwa dzidziso yabva kuna mauti aiwa ndakadzokera. Mwana ndobva aiwa you must unite. Vakazosvika siyana nababa vocheka vari pamwe chete zvakare hanzi mwana chandafarira pana mama ndechekuti havana kuda kutiudza nhoronde yekuti aiva anga ari munhu akanaka vatiudza chokwadi zvikanzi ndakatomira kazhinji kacho vana mai isusu tikanzwa nyaya unoti wangu mwana hadaro wangu mwana hadaro hanzi haikona kumurambira asi totora shamu urovedzere mazuva ana mai kuti kurera vana pachirungu ka wangu mwana arowe asi tanzwa dzidziso. Today this is a lady who is so proud of her son who is doing wonders and the son is doing great jobs ari kubatsira vanotambura nherera even the mother vari kupupura saka ndati ndiwe nenyaya nhasi timboonawo dzidziso kubvawo to this lady vakachengeta mwana anzi ndakadecide kuti aiwa handingaroorwe rega ndichengete mwana wangu mumwe chete. So this is the story that I had to bring to you tichitaura namama tiri kuno kumasasa pake. Thank you so much for watching this program. Don't forget to like, follow and subscribe. And kana muchidawo kuti isusu Chibanda Media tisvike kwamunenge muri koko namba ndidzo dziri pascreen munongotibata. Until we meet next time, chisarai zvakanaka. Thank you. Wow.